Amuna mamna sekuru ka wale mama masvikiro ari stubborn ndapuke wayo masvikiro rudzii handinongo singogara tokupera saboni renyu changamisi ane mari dani sekuru amuna mari dare okay sekuru apindure sekuru amuna mari dare makanditi nduye kana usina madripu dai tata amuna mari dare ri andina mari changamisi andika ndiwana kama zvikirenyu aya anenge asana senti unoshandirwei anoita kuti uwane mari kupi asina kana dola hamutsana mungotora nemhepo dzakashata muchingopinda natsomba maitira kutongai vaverekere mhosva yavo ndinotenda changamisi tinokumbira tatenda muhlanga usimudzira wakora kuti rudyi zvatichatara pamberi pedare zvandiyataura pamberi pedare ichokwadi ndokumbira mwari vandibatsire ndinokumbira mwari mundibatsirei vapita gondo dzikisai nyiroko pasi vapita gondo simudzai roko ronyu rorudyi zvandichatara pamberi pedare ichokwadi ndokumbira mwari vandibatsire dzikisai nyiroko ronyu pasi nyaya iyi muri kutarisana nedare ramambo Nyandoro tatenda muhlanga iwe tatenda muhlanga uri kunzi wakaenda kunzvimbo dzinoyera dzemudunhu ramambo Nyandoro kumatsvitsi zvisina mvumo yamambo Nyandoro uchinoita chivanhu chako ikoko saka ndo musoro wenyaya wamakatarisana nawo pamberi pedare urikuibvuma here kana kuti urikuirapa ndiri kubvuma zvese handikwanisi kuramba andikwanise kuramba ndikati kumatsvitsi akupinda uda kunetsvaka kumatizandoda kuenda naye kumatsvitsi asi hatiputsi kupinda munyika toda kuenda pachikomo zvinoitirwa pachikomo asi changamire ari kuti handikwanise kuramba ikandambotaura akati kuenda pachikomo vachosvika ikoko vakasvikopinda munyika Changamire imimi ari kuti iye handina kuramba mhaka yavandipa saka tokumbira mutaure zvizere pamberi aiwa zvizere handiyatotaure takutokutonga abvuma anotongwa handiti anotonga abvuma haana pedza dare nguva ko unomuzira kuku uyu mushandirwo ndiwo wakaenda naye unomushandireko handina kuenda kumushandira asi akandiperekedza akakuperekedza ku ane mota anga asina mota takaenda netsoka kuti akati ndiri transporta wani ana nemota ayo akati ndiri transporta makabereka here naiye ndakaperekedza sodziva zvikuru wavo muri kuti ndiri transporta handizvo zvamakataura aiwa isati oneka isu toda kutaura zvamakataura kekutanga atikangana unaona chibvunza vamaiva handi makati muri transporta muchiti mune kamota kamakeyeloso kamachi muchiti ndakavatakurana kana useko ndizvo zvamakataura ndi ndizvozvo zvakataura aiwa ndati vadairi amaidinye maida kuzvidza dare kuti hamapenza saka vese vakaenda vari vese mutongo wavo unongoita mumwe chete iye ndi akaenderwa chivanhu bhosi dai akati transport ndobva vanopinda muninga vese ndimbotaurawo zvangu kupinda handikuramba asi maenda kunge kumatsvitsi kune vazikuru vasekuru vakauya kubasa pano pane chikafu pane doro pane nyama
Mbado ungana chi pa Basapango. Pa Lands Art. Dinechi ne rasponga kwa baba wale kwatiwa. And ngubali kwa 5 kwa majinero. Ngubali kwa samu shao. Lands Art. After leo mzee shao. Leo wewe na chipo. Imuna leze. Ngoyo ngo tukiwa mwe muna tukupona lepa. Ndio mtawala leze. Mandiji Kana dare chiitwa kana indi film naleze ngoyo muna kupona lepa. Isatine kuti wakaenda une mwana ane mamhepo uchiti mwana wangu aloniteseye bhozi mwana wangu ane mamhepo anga achinopora isatine nacho kunopinda kwamakaita munyika ndio mhosva Ini adapinda ninje dzangu. aiwa zvapane kuti wongoti ndakangokuti handei tinopinda mumba umu ndichinoba wakapinda muti woti hanzi handina mhosva dzangu ndizvo wakatopinda wakapinda 1 2 adapinda ndege. Panyana watu kwa 20 yalo. atitare wewe uri pano Ndiri pale. tare wewe uri pano ndizvo wakapinda Rapid. nekuti uyo akangonzi padare rasekuru pachikamu chavo iwo ngatimuendei ndopanokuona uchi mwana wako mwana wake andizvo tinongona zvinhu zvakanaka uyo aziva kwandiri akati atipinde munyika tinokunoenda kuchikomo chedzimba kuti ndine munhu wangu wanda kuti toendera kuchikomo iwe mukasimuka munopinda munyika zvamusira kusiya mandimusi ivo havana kuona ndakaona handizozvo Usodi batawa. aiwa tetaura Washiri pa bujeti zako basa bachira. ndativa ndakuona akadinza ashiri kuenda nemugere wangu kumatsviki ndikati asi kana maenda kumatsviki musapinde munyika handizveri taure chengamendo zotaura zvino nyaya yeninga handiitonge ndega inoda samuri vari padhuze tiri vaviri tozvipedza nyaya iyi inena samuri nekuti nyika ndeyangu asi kuninga imomo mune makora samuri vari akati saka ndikune kuti tiitonge ndega ndikuchache ndega mouya sati tikutera ndopedza samuri mouya topedza nyaya iyi asi uyu zvake haana mhako nekuti nekuti tsotsi rakanyema ndaona madzimambo ndeiyi Ndiri mutawadika aiwa nyara takutaura pako iyo takutokubatsira uyu ndiye akandaona madzimambo munodzoka isadadi unokwanisa kuti munodzoka isadadi hatiambopa mukana isu